So panapa sekuru Musundagoro vari kunzi ndo vakacheresa zvibhorani zvamuri kuona zvine vanhu vari kuchera mvura panapa. Nzvimbo ine chaona ino iri kunzi yenge yanetsa nedambudziko remvura, asi kwakangoitawo n'anga zvayo. Just imagine n'anga inocheresa chibhorani. Anditika sekuru, sei makafunga kuzocheresa zvibhorani izvi? Aiwa, ndakaona kuti ninika kuno kwainetsa mvura, saka naMwari achinge akupa mukana nenguva unofanira kuita uchirangarira vawakakura navo nevakata sei nevakatambana, nokuziva kuti kwawakabva zvaikwairaramwa sei zvaifamba sei. Saka ini ndichigara kuno kuchaona ndauya munzvimbo ineyi ndakaona kuti mvura ndiyainetsa kupi kunoko, ndobva takumbirira kuvadzimu, bva tati tauchera mabhoro papi, ndobva tachere bva tabata mvura. Saka ndabata mvura iyi ndakaona kuti mvura iyi haifanira kutombokiwa, mvura iyi siyai vanhu vachere, ende hatina kuchera bhoro riri 1, funga pana kuti takachera mabhoro 6, kune rimwe futi riri kuseri uko takangochera tichaisa panzvimbo dzakasiyana siyana kuti ati hama dzangu dzese dzibatsirike mvura. Kuti chinonzi sekuru chii? Sekuru munhu wevanhu. Sekuru haasi munhu anonyima. Ukaona uchinyima hausi sekuru. Sekuru munhu ane vazukuru, zvichida kuti sekuru zisekuru revanhu. Saka uchimbidzana kuti sekuru unofanira kunge uri munhu anoyamura hama dzako, kwete sekuru vanonyima. Saka sekuru Musundagoro haasi sekuru vanonyima, ndisekuru wevanhu. Saka zvakadaro ndakati mvura iyoyi hama dzangu inwai. Makambona makafamba mune dzimwe dzimba here munenge mine mabhowa asi hawatomukwanisa kutomba pakana mungoro wari mvura, asi Musundagoro akanzi izvozvo ndakanzwa zvinzi chera mvura upe chii? Upe vanhu. Newewo makomborera kuti chete sefuti tichawedzera. Saka ende ngati hama dzangu cherei mvura kusvika pamunoda, abva kudande, abva kwamurehwa, abva kwamutoko, abva kubhulawayo, haina basa kutobva kuMozambique ukangosvika panapa inwa mvura. Ndaifungidzira kuti pamwe mvura yenyu munoti vagari vemuchaona chete ndivo vanofanira kuchera mvura. Aiwa, mvura takati mwana wese weZimbabwe apfuura nepano ngaite sei ngano ngasashaya mvura, kuti haisi mvura kuti makadii ndiri kukumbirawo mvura yekunwayo, unongosvika patepo ungonwa, ende kunwa kunenge kuchita vanhu kana Mwari vanenge vachitowedzerawo makomborero akawanda, nekuti Mwari vanoti wakabatsira naiwe Mwari vanokuwedzerawo makomborero. Saka zvakadaro simba riri pandiri harisi rangu, ndira Mwari. Mwari vanoda kuti komborero. Saka zvakadaro Mwari vanoti iwewe chipowo kune vasina, woyamurawo kuhama dzako, kana iwe Mwari vanozozvanda pamusoro peupenyu hwako. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvionerawo mega kuti vanhu vari kuchera mvura pasina muripo. Mama muri sei? Tiripo makadi zvenyu. Anditika. Munoda kuti kudii nezvamaitirwa nen'anga iyi? N'anga inocheresa chibhorani n'anga. Aiwa, isiri kunzwa kufara. Indakaroorwa muno muChiweshe, ndane 22 years. Taitambura mvura, tairara pamatsime, pungwe tiri pabhora, seke nezvaiwa chachirungu. Tangovhura tepi tichimwa mvura. Totenda sekuru Musundagoro nezvavakatiitira. Aiwa, tinotenda. Ndofunga vanhu vakawanda tasvika pasipo panapa because vachera, vazhinji vachera, wangosvika uchichera uchienda kumba. Chimwe chinhu vanhu havachaungane nekuti hachisiye chekugija chechika. Vanhu vangosvika ngovhura tepi yako nguva diki waita sei waenda kumba. Uye zvakare vamwana vapo panapa noda kuti vanhu vazhinji vanondochera mvura makuseni. Handitika. So kindly tell me what do you think in the comment section. It's lockdown.